Ya Zimbabwe rangu zanonzi rapso mari the national driver pa national fm katudai zvika kusangana ka pa nguva ino ka chazenge tichifamba tese kakubva zvinhu kubata nguva dzatikofa kwa pakati pousiku sezvamunoziva musi wechina madeko ikabva nenguva dza9 kunobata 10 o'clock totanga isika nechirongwa chedeka chinodziroka china chevaimbi nokudaro ka nhasi uno kaiwa ka ndine rimwe ka ratingati gamba ka kumusambo ka wesungura iko ka manzwa kapo kambo ikataita nhakaruwanzi nakanziko tamba yako ili tambo yangu ndiye ka Dr. Steve anofamba kane chikora chinziro Mangiza Clan Band damba refu rake tsvatsvaka ndononziro ngoma yerwendo 2022 production tanzwa kambo kanonziko tamba yako kudaroka aiwaka rekati vachingamidze mukoma Steve Dr. Steve vari mu live pane chana vempasoro nase Dr. Steve tokuchingamidza kuchirongo makadini tinofara makadiwo mukoma umari amene mabasa akadini aiwa isusu tinongodaro amene mumasango muse mumasango tirimo tiri kungodaidai atitika right ndimika muri kuti gadzirira mapadza ekuti tichiramba tichingosvinira shuga munzeve kuburidza kane umhare hwenyuwo ya ndizvozvo kumboedza kuti tonoti vanhu vangafarawo kusvika papi aiwa zvinobuda aite ndozati vanhu vakangonzwa kuti Dr. Steve vakutoda kutoziva kuti Dr. Steve ndiani akabara gore ripi akaberekerwa kupi akakurira kupi chikoro chake akafunda kupi okay Dr. Steve zita rinonzi Stephen Pedzi akaberekerwa kurusvingo kusechuru kunonzi kusanyati kumashonaland westhook iranda kadoma ndokandakaberekerwa ndikadzidza parusvingo gore ripi 1987 ndogore randakaberekwa mwedzi nemusi zvese 8 February 1987 ndikadzidza parusvingo primary from 1993 kusvikira ndipedze grade 7 muna 2000 ndobva ndazoenda kuNeuso secondary school ndobva ndakaitira futi zvakare high school ikoko ndobva tazouyawo muHarare tichiona kuti zvakamira sei. Neuso asi kumondoro kune imwe iri kusanyati kumondoro kune Neuso secondary kusanyati kune high school ndobva ndakazopedzera A-level yangu ipapo paneuso high school. Zvinofadza chose saka mapedza chikoro makazviita sei? Ndapedza chikoro takambobudawo tikaenda kuna Botswana tichimbotsvaga zvimwewo zvatingaite ndobva tazodzoka muno muZimbabwe ndikambogara kuKadoma then 2009 ndobva ndaenda kuNorton ndikazobva kuNorton 2015 ndakuya muno muHarare then ndichingoitawo zvemaentrepreneurship mabasa emaoko aya ndizvozvo aiwa zvinofadza chose right zvemimanzi izvi makazvitangira makazvibatisa papi? zvemimanzi ndingangoti ndichiri mudiki around grade 2 ndobva ndakatanga kuita zvekugadzira magitari emagalon aya emafuta muri kumagrade 2? ndiri kumagrade 2 that was around 94 ndobva ndakatanga kugadzira gitari rekutanga 95 tichingomagadzira kusvikira tazopedzawo kuprimary asi taakusecondary tatakumbonzi chimbokonzetirai nechikoro ana mudhara vakudya moto saka takazombozvisiya ndobva tambotanga kuita zvechikoro bata tikawana mukara tombosendera kuzviitawo tazopedzawo zvikoro tatakuchiita part time but unongozawo nekuti unongoda kuti urarame uchida kudaidai saka izvi zvinova zvakatinoonata plus mikana yekuti tisvikewo panoitwa zvemusic ndoimwe yanga iri limited nokuda kwekuva taibva nako kwana sechuru kurewo nekunenge kune mikana saka takazotora nguva tichiyanzosvika but zvazviri zvekuti tichitsvagawo mikana kuti tingaiwanawo papi kuti tipinde mumusic imo. Dr. Steve ndoziva kuti munhu wese paanoita chinhu kana ungava mutambo pane umwe munhu anenge achimukwezva kana kuti anomubata mwoyo kudivi iroro handizi imimi pamimanzi yenyu muchitangawo mumanzi yenyu kana kuti muchikura panerawo mamiti mimwe mana dai ndikakwanisa inini kuita mukana sanhingi kana kuti ndisvikewo pazera ranhingi pavanhu vakandiita kuti ndipinde music because ndichiri magrade 2 3 ikoko vainyanyonetsa ikoko vanga vakazofa vamwe vazhinji vachona asi munhu ndainyanyofarira nyange nanhasi ndiJohn Chibadura ndiye munhu andoti magitara ake anondinakidzei zvokuti ndikamateera ndonzwa kuti ndateera Sungura. imi kuti muchizotanga kuda kuita serious kutanga kuzvitauraita serious man zvekupinda mustudio
kana zvekutanga kuvaka chikwata kana kutanga kuda kuridza nevamwe kuchiita zviri serious nokuti uko makatanga muchipapaidza magamba kauko apa mama kuzotanga kuda kunanzvawo kamaelectric guitars zvakatangira papi? Right, serious zvakaita ndiri kunotona ndakatanga ndichitandaradzanawo ndikaswederawo pane mbira dzenharira anonzi Tendai Gamanzi. Ivava ndakagara navo ndichida kuona kuti zvinoitwa sei kwemakore ndofunga notogona kutosvika almost 5 years ndichingodzidzawo ndichiona kuti vari kuzvifambisa sei vachindibatsirawo ndichivabvunza vachindibatsirawo then ndapedzawo kuti avo vaita mbira kaimi maida magitari ndizvozvo chaizvo saka but inini ndiri munhu futi aidawo zvembira mbira maitodzida zvokuti ndochinja mbira ndo yakaita number 2 ndakatanga kutenga gitari ndikatotenga mbira itoriko asi kuti nekuda asi kutoibata munotoibata mbichana asada perfect but nekuda kumacompositions anouya musoro mangu anozorerekera kumagitari ndosaka ndakazongopinda kumagitari saka nekuda kuti nziyo dzakaramba dzingouya musoro dzichingouya dzingoloda kusvika ndazvati no let me start so that ndisaramba ichingozviloda nemusic ichingoya minyowani nditange kuburitsa ndo matangira ndakaita. Right, makatanga kuita sei kuti mochitanga kuva organized? Recording yangu ndakati ndichitongofambawo ndobva ndangosangana nemukomana weLimitless Studios ndatofambirawo zvimwe ndobva ndangosvikirawo pastudio pake ndobva titorekodha panapa ndobva ndangofunga kuti no music mazara yakaita musoro mangu rega nditangire panapa saka ndava ndatobhuka ipapo ndobva ndavaya mangwana ndobva ndarova 1 song ndobva angonakirawo akati kundara uyai tiite mberi nebasa anga asingatozivi kuti munhu yagara music andori nayo kudhara ndomatangira ndakaita. Saka imimi matangira makaita tingati makatanga nesingle here kwandi makatanga nedamba refu? Ndakabva ndatoita damba refu ipapo ranga rine 6 tracks rinonzi Zvidzidzo. Ndora ndakatanga nanonzi Zvidzidzo. Ndire gore ripiri? 2018. Zvidzidzo. Rakatambirwa sei? Semunhu aive mutsva vanhu vaitotanga kutoteera kutoti zvakamira sei but vakarinzwa vachiona havairira dinakirwa naro ndo raive newose pakutanga unenge uine apo neapo unenge uchipotsawo vanhu vachikuudza kuti apagadzirisa but kutambirwa kwarakaita ndakakufarira semunhu anga ari mutsva. Right, 2018 mubva mazodi 2019 ndikaita rimwe album rinonzi Tsvimbo Yachangamire. Ranga nawo main tracks? Rine 8 tracks. Rakatambirwa sei? Iroro rakatambirwa zviri nani kudarika rekutanga rarakutambirwa vanhu vakuunderstanda ndaraiwa nemafanzi waitobvunza kuti ko zvakamira sei ndichivasenda saka iroro kutambirwa kwari kwakuri pamusoro pane rekutanga kuratidza kuti mimega makanyatsounzwa kuti apa ndiri kukurawa ndizvozvo chaizvo. ndobva mazodi ndobva ndazoti 2020 ndobva ndazoita rimwe rinonzi Nhangarwazhe 2020 rine 6 tracks. Iro rakawedzera zvakanyanya futi kupinda muvanhu. Apa muchigara unotoriko kuti ndiri muno mwara recording ndakatangira muno kunoto ndaingoona munhu muno mwara ndimo ndakazitangira. Pamarwa Nhangarwazhe 2020 yakatambirwa masongs akaita sana Mirira Nguva airadza kufarirwa nevanhu kana nanhasi vanhu vari kutonakirwa navo. Then 2021 ndobva ndazoita rimwe rinonzi Mhoro Chete i6 track album futi. Iroro zvokuti handizoti iri nyowani richadiyo but iro rakafambawo futi zvokuti zvamaiona ngemimi pana Mhoro Chete apa kaifarirwa kunyanya ndekazvo kanonzi Matoropito. Right, maida kuzorudia pana Matoropito. Song yaimba nezvebaba vakati mukadzi wavo ashaika ndobva varoora umwe mukadzi saka yaive kushungurudza baba vavainzi Matoropito ndozita rababa vacho kushungurudza kwavaita kwaiitwa mwana wavo nemudzimai wavanga varoora kechituwo ivo vasingazivi dzimwe nguva zvaitoitika vasipo vasingazvizivi vachingoti zvinhu zvakarongeka kumba apa uri utsinye hwamaini nawo vana kuti vazvitaure kwazvisvike because baba vane imwewo picture baba pavanosvika pamba zvinhu zvakarongeka
ratidza kufara makomana eme kada muroterereka iwaka regeka tibva nangokupaika chakanonziko matoropito kwa padamba rakanziroka moro chete 2021 production kambo kubva kuna Dr. Steve Mangiza Dr. Steve nemangiza clan band panobudoka nepailinzi muno mudhorobha reHarare. Icho kwanotereka nikuda kwenguva katonge tichingobata apo neapo akapondekanziko matoropito kubva kuti Mangiza clan band vabatwa waya apa inzwa unzwe 22 minutes past 9. Amanzo apa panotereka kuita kuerera kuita waya ka iwe matoropito asina yazo manotereka ndeka mimbo atine pasona nasika Dr. Steve alifamba nemangiza clan band kam Alright, mkoma Steve, Dr. Steve, munonyora senzio dzenyimi. Yeah, anzio dzimwe like ndinogona kuti ndichikofamba nema footsteps aya. Panongwaza kutotanga kutobuda so mostly ndiri handisina wandita nyanya ndo mawira nita music yangu. Kozoti imwe inongouya kana ndakangorara ndogona kungopepuka paita song yangu itaka
ndarira ibva ndamuka ndombotira kudzongorora kuimemorize ibva yatogarira musoro ndatotangira ipapo. Chii chinotanga kukomboza instrument inokomboza nziyo? Mostly panotanga nziyo. Handitika. But pandongotanga nziyo iyoyo like handiri pama-footsteps. Ndizvozvo. Magitara anobva atanga kutouya musoro. So beat makutotanga nekupuwa nebeat racho. Aiwa kovarawanira vurokozvirawo vega ka. Hanzi Dr. Mangisa. Zita rekuti Dr. Steve. Rakauya sei? Zita rekuti Dr. Steve. Ndingangoti kazhinji kacho kana uchipinda muchinhu unofanirwa kuzvipa level raunotarisira kuti ringe richipa target every day kuti ushandire kuti usvike level iro. Inini ndinotoziva kuti udokta iwowo ndewemusic asi ini ndotonzi Dr. Steve asi kuti rekabuda sei zvichaoneka nekufamba kwemakore mumabasa atichashingira kuti dai asvika palevel iro. Makazvipa here kana kuti makapiwa nevateereri? Ndakapiwa nevateereri asi ini ndakabva ndaona ndorida ndoda kurishandira kusvikira ndasvika kuti raakuonekawo zvisho araifanwa kuuya kwandiri. Hatitika. Aiwa zvinofadza chose asi vaumari mukoma avo isimbi yebasa magitari avo chamubhoko chewaya uye voice rakanaka harina kurohwa nekachasu 10 out of 10 ngavarambe vakadaro. Ndonzi Owen Magaso ari paGreencroft anzi hamuna kurohwa nekirango. Maita basa mukoma Owen paGreencroft maita basa nekutsigira. Hatitika. Right, vazhinji vanoda kukanda messages avo panapa kam ndine urombo kuti nhare yangu yachikuita asi mukakanda tsamba dzenyu mugona tsikanda pa 0713 938 538 0713 938 538 kam panapa kam mukana vamessages muchitiudza imimi kuti muri kuwapiwa seiko mukoma Steve. Toda mashoko kwete kuti munhu anongonyora one line ayo wakanyora mitsara kana mitatu chaiyo chaiyo ukanyora mitsara mitatu zvakuti aiwa muimbi wedu anokwanisa kuwana zvimwe zvinhu ipapo uyezve kam tinokwanisa kuvaka muimbi wedu. Handitika mukangonyora mitsara 1 handifungi kuti ndichauverenga mitsara iwo. Ukangoita umwe chete chete kungoti mukoma wanondigonera aiwa ndonzi ndingiti kwakati aiwa handisi kuverenga izvozvo. Nhasi handisi kuita izvo. Handitika nhasi ndoda vateereri vanocontributa program kuti aiwaka tinyatsokuvaka muimbi wedu kana akagonawo tinyatsokumurumbidzawo asika nemashoko akati handitika right. Mukangonyora one line chete chete aiwa zvatovharana ini handisi kuzoverenga. Hanzi aumane mukoma anogona ndinoshivira aende mberi asazodhonze ngoro ndewekuraini kwangu pangu paGambiza machief neuso ndi Nixon Koma pa Buffalo Range kuchiredzi. Handisazodhonza ngoro kana iri nawe kudhonza ngoro apa inawe kuti usazoshandira vamwe iwewe watewe zvimira hanzi watewe chigondora ramba wakamira wakadaro. Okay, thank you so much mukoma. Hanzi ndiwo mboy futi. Alright paGambiza neuso ndokwandakadzidza iko. Hatitika. Ndafarira kasongo ngekuti matoropito ako akane mashoko uye magitari ako akanaka ngavaende mberi. Ndini amaitunga ndiri pachisipiti. Maita basa pachisipiti maitunga maita basa nekutsigira. Ngoma yerwendo ndodamba refu 2022. Sei makatumidza zita kuti ngoma yerwendo? Ndakati ndapedza album ndobva ndatanga kuriteerera ndikaona kuti masongs acho ese ini pachangu ndikaona kuti zvinhu zvokuti ukange uchifamba rwendo ukada kuti unakirwe naro aiwa unosvika kwaurikuenda. Hatitika. Ndambokwapaidza kambo kanonziko tamba yako iko zvine zvinhu ndoda kukwapaidza kanonziko munondivengerei mwaratidza kuti kudii pana munondivengerei? Munomuvengerei isong yaingotaura nezvekuti munhu like munhu pane vanhu vanogona kungodevelopa kakuvenga pamunhu maybe vanenge vasina information nezvake kana kuti vachitomuvengerawo zvimwe zvavanomufungira zvakaipa. Saka yaingori yesong yaitaura nezvekuti munomuvengerei munhu pane any reason here yamunomuvengera inobatika kuti pamwe mungange muchirwadziwa naye over another thing kana 1 or 2 things. Saka ndo zvataingotaura kuti munomuvengerei pese pamunomuvenga imimi chamunomuvengera chii pamunomunyeya chamunomunyeyera chii.
A blessing gupa marezva apachitaona apa uripiko atipe kuti nzveka matama ako Leonard Gumbo sekuruma jira muripiko abheo mandimanzi baba maka muripiko 5 giant farera uripiko apinda kuti nzwe timbonzawo matama ako kuti unoti kudiko naye ka Dr. Steve pamwe chete kanichikomana ka Braton Kachimanga apa Westgate apo unoti kudiko naye mkomana uyu icho chibaba icho chinenge cheso wena pa voice apo iwe apa magitare nemashoko ari kuenderana sei muri chibaba mkoba keep that voice ndinonzi nyambo ndiri kumakaha kwa mutokoko maita basa mkoma nyambo pamutoko parise pamutoko maita basa nekutitsigira abraite mapadza ekushandisa aripo here kana kuti mapadza takazoti rekati matsvage apo zvinoti mashows akutsvai mashows akutsvaiko zvine album yakatongoya takatotisimudzira mashows paalbum iyoyi mashows taaredi anditika zvototi zvikanzi Mangiza Clan kuno mangwana ikoko aikwa zvinofadza zvisamuratirika hanzi munomuwengera ikouyo ko zita rekuti Mangiza Clan zvinorevei rakabva papi Mangiza Clan tingati izita ranga riri mufamily kare isati atozvarwawo saka pandakatanga uchinja ndakatanga pane zvakangondinspirawo pariri kuti ndirishandise sezita randoshandisa pabindi rangu anditika ezeni ona kune zvakaitikawo kare izvi kumashure ikoko right vabereki ndo vaimbokuti aiwa mbosiyana kumanisana nezvemagitari pavakazonzwa kuti ndo zvawava kuita izvi Dr. Steve wakazvitambira sei vari kunakirwawo nazvo vari kunakirwa nazvo nokuti ukaona munhu achitombokuti chimbondipa music yako ndiboisa mufoni mangu zvinhu zvokuti unotobva wangofarawo kuti saka vari kutoonawo zvikutoitika anditika muchembera vari kwere vari kupi vari kuhighlands anditika muchembera unonzi ani zita rako vanonzi Soni Lepedzi aiwa spedzi aisire kwawo Soni Ledzowa ndevekupi kumusha kwavo ndevekuMozambique zvototi vakatoteerera zvizvi iko zvinezvi varara ko mudhara variko vari kupi vari kuneko zvino variko kuhighlands vanonzi vanonzi Jairo Speds namudhara kuti ngati varara futi asa munosemauzero ndiri kuenda pakwese vavati kurei mubereki anofanira kumira kuti mudhara muriko here uko vazukuru kana muri padhuze mbonokerai mudhara kudhara nhasi chimfana chiri pawairesa aiwa zvinofadza izvo hanzi mukomavo vanogona zvavo kuimba asi ndavasazoite chiko apa
anzi asingasazoite zvinoita vamwe vaimbi kusanganisa rumba Sungura pasong 1. Rambai makadaro magitari enyu akanaka awo. Mama kutotsiva vana Dembo. Anzi ndini Baba Blessing ndiri paifuse. Muonero umwe muterero. Muri sei Baba Blessing maita basa nezvamataura tanza advice yamatipa tichaita saizvozvo. Thank you very much for your support. Pane kambo kanonziko variko vamwari. Variko mwari. Oyeredza kuti kudii pakamwe kaka. Pana variko mwari taingotaura kuti pane zvinhu zvinoitika usingazivi muupenyu hwako zvinenge zvida kurwisa upenyu hwako. Asi weingoziva chete kuti Mwari anogona kuprotecta even usina kutomboziva kuti kune munhu anga achida kukuataka. Mwari akakuprotecta. Saka ukavimba naMwari unotoziva kuti aiwa ndiri safe. Pazvingada kuitika mweya yakaipa ingada kusundirwe nezvipi nezvipi kana zvingarongwa zvakaipa zvinogona kungoparara kana Mwari vakakumira newe. Pandaiti varipo Mwari vanomira newe even iwe usipo kana kuti wakarara zvimwe zvingatenderera Mwari aripo kuchengeta usiku. Handiti kana zvaita kutaura izvo. Unongomuka hondo yapera kudai. Yaviwa kare. Usina kutoziva. Asi Mwari anongorwa hondo usingatoziva. Yongopera imusiku. Right, reketi mukazwa kamukata rega. Zvechokwadi vanhu tinongoreka tamuka atizive kuti ko pamwe kwamborwiwa usiku. Pangave kana parwendo chapinofamba rwendo ndinorekana ndasvika. But handizive kuti pane dzimwe hondo dzavhikwa munzira kuti ndikwanise kusvika panapa. Ndo kambo kanonziko variko mwari kuna Dr. Steve neMangiza Clan. Mangiza Clan vanogona zvachose mashoko magitare ngavarambe vakadaro vane mavideos here ndonzi shingi hozo paguruve Nyarugwe Farm. Muri sei mukoma shingi mavideos aripo song inonzi Matoropito ndine video then tine imwe video yatakaita mulockdown inonzi haiperi mushe nyaya yacho haiperi mushe watoto ine video futi saka sofatire 2 mavideos but tiri kutogadzira mamwe mavideos fanaka paalbum iyo ine tiri kugadzira mavideos okutarasira kuti muna kutanga kupera kwaNovember mavideos anenge apo.
mukoma anogona magitare asi izwi rawo ngarikwidzwe, izwi rawo ngarikwidzwe pamusoro, vasadzvanya voice, ngaimbe sezvaari. ndonzi tawedzera Samnet ndiri kubulawayo. Maita basa mukoma tawedzerwa, ndazvinzwa zvomataura, tichaedza kuimprova kuti tisvike chaipo chaipo. Ndiapi matambudziko atingatisizi makasangana nawo kuzodzimara mimi mwakurire kumisa chikwata cheMangisa? Ya, matambudziko makuru atingati atati tatokurira inyaya yekuti mari dzedzinetsanetsawo sevanhu vanenge vari vatsva kuti tiwane mashows nemapromoters hatisati anawo. Saka munoziva chikwata chechidawo kudya, chechidawo kudidi, kuti zvinhu zvifambe panoda mari. Saka ndo challenge hombe yatingati hatichiri kusangana naye kuti asati abatawo mapromoters, asati awana mapromoters atinoshanda nawo. Iyo Mangisa clan yakamira sei muchara kuti ningi anoita chakati? Ya, iko zvinezvi bhendi redu tine anonzi Kede Parazira anoridza lead, then indoridza rhythm, nemumwe anonzi Ashton anoridza rhythm, then tina bassman aripo anonzi Edmo, then tine vakomana vanotamba 3 nadrama wedu 1, saka tiri 8 chikwata chese. Aiwa, pari kuwisisika zvinofadza chose. Mangozinzira munotereka kuti chakamira sei chikwata. Anzi Dr. avo ngavadye pamwe nevamwe nekuti dendende iro roda kunanzviwa neband member yese. Rambai makadaro baba, music yenyu iyo resembles the modern day Sungura revolution. Nyasha chipanda pakwaedza famu ari kuGlendale. Muri sei mukoma Nyasha? Maita basa nekutsigira nezvamataura, tichashingira kuti tiite saizvozvo kuti zvinakire tese. Right. Damba refu takabata nhasi namatereka idzvaitsvaka rinonzira ngoma yerwendo 2022 production. Damba refu iri rakautora nguva yakareba zvakadii kurivaka? Ya, ndakatanga muna March, ndikazopedza August. Handiti kama ndanzwa apa kuti mimi munoshanda nevamwe vamunenge mwanoridza homa, mwanoridza bass, mwanoridza lead, imi muchizodzvidigira yenyu rhythm apa. Munovapa sei beat kana kuti tune kuti ayo ndo vanongonzwa here song voenda nocreata vega kana kuti imimi mune zvamunovapa? Ndinoita mamwe masongs ekuti ndinocreata magitari ese, kozoto handingazoti pese, ndozoti pamwe ndenchiti ndikacreata rimwe ndoti iwo chiitaurawo apa tichidaro. Asi ndoitawo mamwe masongs ekuti pane sound yatoida kuti inombobuda musoro yapanouya song, timbonzwa kuti ikabuda apa inobuda sei. Saka mamwe ndinomaita ndichiva kuti magitari ese, uyezve nokuda kuchengetedza musavo. Exactly. Then mamwe ndinoisa 2 kana magitari ndipo ndatiwo chisa rako rinoendera neiri, kana ndoita 1 ndotiwo chisa rako vamupinda kutodaro. Ndomashandira tinoita. Hanzi kasong kekuti Toropito murume uyu ari kuratidza kuti ane rwendo rurefu, anogonesa ndimusa makwara ari kuchiredzi pafloor. Maita basa mukoma Musa nekutitsigira, toti rambai muchingotitsigira kuti tiende mberi. Mangisa clan, Dr. Steve, chamunoona mimi kuti izvi ndo zvinenge zvinoparadza zvikwata kunyanya ndezvipi? Iko zvinezvi tichitotarisa zviri kutoitika muindastry, iko zvinezvi nyaya yekutoparadza inyaya yemari, yekuti kana pakashayika mari bhendi risingawani mari nguva nenguva, vanhu vanosiya nokuti vanenge vachida kutsvaga kuti vararame. Saka ndo chinhu chihombe iko zvinezvi, ndo chinhu chakatonyanya, nokuda kuti vanhu vari kuridza mazuva ano zvinhu zvavanenge vakuda mari vakawanda wanda. Saka pakashayika mari, pakashayika sponsorship, vanoregera kuuya kubhendi. Hanzi we always love you, ndiani uyu? We always love you. Song ndaingoimbirawo madzimai. Kune madzimai akashinga agara nevarume nguva refu, varume vachitadza vachita sei, mukadzi achiramba akangoshingirira apa aripo. Kureva kuti madzimai ane mwoyo wekurekera. Saka ndakazoimbirawo kuti we always love you because kwafamba neni kure, because varume teitoziva kwatabva. Ndisingaimbiri ini nangu, techingoimba kuti song ishande kucommunity, zvatinoona zvichiitika day in day out.
saka pane pakuona kuti mukadzi akashinga agara murume yakadai so saka achiitirwa zvese izvi saka anofanirwa kungoziva kuti mukadzi anofanira kumuda zvachose pamwe pacho pokuti undogaye kuti dai ngaira nzvadzi yangu ndasvika ndichita aiwa hakuna zvakadaro nguva refu ndichingofunga nezverudo rwedu kubva pakutanga tichikunda miedzo nezvinonetsa kuchimira neni iyo mama namba nefoni osozosala ndapinda ngayo olemba ngaite osalinanga kakanga tagwa pasi tomalaki bebe shamwari dzako dzaitotidai wasiyana naye amukoma mali muimbu yanogona hake kwaadi here munhu anoshanda kufinance ndipindeko zvangu because ramangwana rake rakanaka tigodya tese plus music yawo yakanyorovera semunhu yembwa ndonzi time uchatima pachabwino famu mukoma tribe muri sei kufinance tokudai tichakudedzai tondohari kana yangotanga kupinda tokudeidzai asi kana isati yapo makafitira kungoya uzouraya bhezi vanotiza muzuva vanosvika ndiani uyo ari kuita ari kutosta apa nekuti harisi voice range dispatch sei makada kumixa flavor yenyu nadispatch right dispatch tine zvatakamboita tikaona kuti no let's make something nekuti tiboedza ona kuti tikamixa zvobuda here saka taida kutesta something kuti tikamixa shora nechavo ichi zvinobuda sei ndeyokupi kumusha kwavo ndiyokudiyarasi handitikana nakotika yote nganayo tisukaliwa Dr. Steve, painguva music yenyu mukatsikisa gore negore munofushira imwe music ichiri kunakidza maakutofushira matoropito nenew album ndinonzi Gari ndiri pamvura maita basa mukoma Gari advice yenyu yanzwikwa ende inotambirwa zvikuru maita basa chaizvo anditika right pane kambo kanonzi keep on trying maidawedza rudiapo akakamba akaingoshanda kuvanhu akasiyana-siyana vari kuita mabasa emaoko varipo vari kushanda kuti zvinogona kurema dzimwe nguva ufunidza kuti zvinhu zvanozatoramba panapa but ukaramba wakashingirira unozoshamisika rimwe zuva zvatobuda nepamwe wotozoshamisika kuti zvinhu zvatozondiyambudza ndatova pane imwe stage ndo zvataitaura nezvavo right ngoma yerwendo damba refu rechingani ndiri chi5 damba refu rechi5 hatakatokubvisai kare kuma upcoming music tingati muchiri upcoming music ene munhu ane damba refu rechi5 hakuna zvakadaro munhu anokwanisa kupedza show asina kuridza kana copyright yeumwe munhu right keep on trying zvinokudaka kungona papadzi uchiedza ndevi nzira yemukutora pakushambadza mumanzi enyu yezo timboshandisa social media kushambadza ndo yatiri kunyanyoshandisa iko zvinezvi nanditika inoda kuti masidi vanhu vachatengeka saka timboshandisa social media iri payoutube music saka tichishare malinks nemagroups paipa kuti vanhu vasangane nayo mukoma vakarongeka havo music yavo inotapira vasazova nepride pamberi ngavajene vakatanga navo rwendo kuti zvigoenda mberi ndonzi Nyamende pashirukwi maita basa mukoma Nyamende nerutsigiro rwenyu neadvice yenyu zvakare tinoitambira iyi nekuti inotoshanda paupenyu hwedu tichienda mberi mumusic industry Mangiza clan tingati sisu ndiyo here yekutanga kana kuti vamwe wakabuda matoine members matsva bendi zvakaitika ndichitanga recording ndanga ndisina bendi
ndichitanga ndakazoita band ndatoita first album ndikashandawo nevamwe vakomana avo vatakashanda navo saka patakazosvikawo mulockdown mongoziva zvinoitikawo zvinhu zvamira pavanenge vakutsvaga kuti kurarama saka after lockdown handidhane vanyowani ava vandaive navo before lockdown vanga vajoinawo mamapaiwanisawo mari panguva yacho saka takazoasemblawo vanhu vatana vavo zvikanzi vavo mari mukoma vanogona ngavaende mberi vari kugonesa chose ndinonzi aula pilo ndiri padiztech session umwewo muimbi wesungura mukoma pilo muri sei thank you nekutsigira chikwata thank you very much ndinoona kazhinji kacho muimbi zvakaoma kuti muimbi atsigire umwe munhu apewo mashoko yayo uyezve tikarisa vaimbi vakuru chaivo chaivo vane mazita havafi vakatumira meseji kana kufona chaiko chaiko vachikorokotedza vechidiki vari kusungukira maonero chii chamunoona ngechinokonzesa kudaro nekuti ivo vakauya pano pawiresi tinokunzwa imi vadiki muchifona muchivakurudzira kuti mukoma nino ndiri kutotedzawo matsimba enyu aya varambai makadaro munotikurudzira asi imi vadiki vacho mukauya panapa ivo havatauri sei munoti chii chinokonzesa kudaro saka kuti sezvo vari vakuru pangu mabasa anenge akavawandira pangwa but sekuona kwangu tingati maybe vanenge vasingadi kuappreciata maybe tingofungira vanhu vanenge vachirwadziwa nevafana kuti vakuya kuzowanda ndizvozve takuzowanda mupoto kwasiraseko sini ana masundire practice chakanetsa zviri kufamba mberi nasamora ngoni munemo amasira seko mzukuruka Susan yachenjeka hanzi mukoma vane mashoko edzidziso magariro edu sevanhu hanzi ngavafambire mberi vanorongedza kunyangwe zviridzwa chezvezvanzika bozvekuti ndi maikana vetawo maita basa mama nerutsigiro rwenyu tinorutenda zvisingaiti sechikwata chemangisa clan band kana vatangawo kuitawo mashozi vasvikewo kuno kwedu kurungwe pachivaka nenyama pandodzi nobheti chabeta hanzi atapirwa kane mumhanzi wenyu oraiti mukoma nobheti tiri kuuya anytime unotinza tasvika ikokoko tikangowana malinks ekuti tosvika pasvika sei tinosvika chete asingasvike wini chipemvu amai nyamungoma pahetfield apo muri seisei masira zvakanaka here hanji takachibata chimuti tinaye ka Dr. Steve hanzi garamba akadaro ka mwari wavedzere makore akawanda vatipe zvidhafudhafu vatipe zvakawanda zvakavanzika zvacho hanzi rambai makadaro muwe nezvakavanzika zvacho kuda kuti apa zvati zvabuda zvacho aiwa maita basa nekutsigira thank you so much regai tiende mberi tichiona zvingabuda zvimwe ndezvipi zvatingapai umwewo zvakareka akurudzira panditerenzi mawere hanzi aiwaka izvi zvinenge zvakarongeka izvi zvoda kukurudzira kuti zviende mberi maita basa mukoma terenzi mawere nekutsigira chikwata nguva dzene dzoka dzozojaka namada kuteerera hanzi kumhanya hakusi kusvika zvo maida kuita kudia apa taingotaura nyaya yekuti muupenyu mumwe munhu anogona kuti akawana kamukana kaawana ubva azvitutumadza ofunga kuti ndatove kuseri kana kuti ndatodarika level imweriyari whilst upenyu unoenda mberi tokuti mangwana zvinomuka zvakadi zvakapenda andi muri kuona manje saka ukaona waita speed yakakura usafungidzira kuti watodi watosvika nokuti varipo vamwe in life chaiche kubva kumashure varipo vamwe vakatombozvita vachitooneka kuti akazodzika pasi saka kumhanya hakusi kudi hakusi kusvika unogona kumhanya still asi ulengo usati wasvika unobaza kuti usati wadi wasvika hanzi ana musoro bhangu aiwa zvinodzika mai batai hana dzenyu ikoko ka musamhanye hanzi vamari mukoma vanogona mashoko avo akanaka waya zvavo dzakabatwa zvemhando yepamusoro zvekuti hanzi ndini wonderful ndiri panoto napo apo ako kanonzi matoropito aka 1 kakarongeka
Koma wanda maita basa rekutsigira chikwata chenyu maita basa chaizvo ndimunoita uchiende mberi. Regai ndikupeka chakanonziko akumhanya hakusi kusvika muchiro kwacho china chevaimbika ndiye ka Dr. Steve Steve Pedzi, Dr. Steve and Mangiza Clan. Vavakazoziva kuti vanga vasati vasvika nguva yanga yapera zera ranga rafamba vemberi vavesure vesure vavemberi apa nguva yanga yapera vachizvifonera. Terence mawereka pamebhorina apo kam hanzi instrument zvese bo asi chinhu mwana ari kudzipa voice rake ngasadzipe voice rake kani please and Terence mawereka ari pamebhorina. Alright, mukoma Terence atapanza regaiti kupagadzirisa feedback iyo yakakosha zisingaiti kuti tiende mberi maita basa. Amanya ngoma hanzi ndafarira koke madzimai ako namenya ngoma ako manhanzi madzimai ako hanzi maati gonera maita basa mai mangoma nekutsigira nekuappreciata tinotenda chaizvo. amuimbo uyo ari kugona message yawo yakanaka ngaasachinja composition yawo kubata zvimwe izvozvo zvaari kufamba nazvo zviri right. Ko how far ndima iyi iri kurema sei ndoziva makata pavoice ita kuti kwidze mbichana asi rakatsetseka haro ndonzi sekuru Thomas Mfundirwa mutape weMarange Express. Alright, sekuru Thomas maita basa chaizvo nekutsigira chikwata. Ane ramangwana rakajeka apo voice rawo ngarisimuke mbichana ngavauye vaite collaboration naGulf Makina kuno kusentina ndonzo vaBeyonce kusiza maini mutora shanga kumajura horo. Okay baba Beyonce ayo tinosvikako. Thank you nekutsigira muri koko chikwata ndechenyu maita basa chaizvo nekutsigira. Right, vanhu vakawanda kuchema nenyaya yevoice saka boenda kuita uwekoni voice andika kuti rikwira. Right, nguva ndozodzoka dzodyana paka. Right, Dr. Steve vanoda kukurukura nemi mubatana nawo papi? Vanoda kukurukura neni namba dzedu dzinoti 0715 0715 797 114 dzokorore nesimba 0715 797 114 dzinowanika paWhatsApp pamacalls pese handitika. Right, Dr. Steve zvabatsira kuya kuwairis. Aiwa zvabatsira zvisingaiti. Zvabatsira kuti tinowana feedback kumafans vachizwa kuti music vanoinzwa sei. Zvabatsira kuti todzokerewo mustudio takugadzira next album. Tinoziva kuti aiwa tafanga kubata apa neapa neapa. Ndopakuti ndakazvikuru mukoma wangu ka ngatisangane zvakareka mune chimwe chirongwa so ndinotira naso tatinaye ka Dr. Steve anofamba nechikwata ka cheMangiza Clan. Mwari wakuitire zvakanaka mukoma parwendo rwenyu. Ndatenda zvikuru. Tomirira nzwana unenge wazi 10 o'clock kuzoza a minute to 10. Chingoziva kumanya kuti kusvika iwewe. Chingoziva kumanya kuti kusvika